Controversial Midlands Province Minister Mudha Ncube has dumped his ED 2030 slogan, despite the party passing resolution for his boss, President ED Mnangagwa, to extend his term of office to 2030. Sana pina mashuku amdanyo pana amdo subscribe or like on the bell. Tipina mzim ai panapa addressing party supporters during the launch of the food scheme in Chirumans yesterday. Mudha, for the first time in a long time, did not chant his 2030 slogan. Pamberi na baba Mnangagwa, pamberi nekurima, pamberi nevanotengesa fertilizer, pasina vanotengesa mbeu, pasina vanobhadharisa zvinhu zvapresident. Dare rakudzwa, said Mudha. Over the weekend, Mnangagwa insisted that he was not interested in extending his time in office beyond 2028. This followed Secretary for Legal Affairs Patrick Namasa reading out resolutions from the conference, which included instructing government departments responsible for amending the constitution to ensure Mnangagwa gets the legal backing to go beyond 2028. Domashwa muda pana bationa kuti aiwa Mudha Ncube anodropa the slogan aiwa anodumbirwa osiyana nayo after aiwa the weekend patinoda kuna pangwaro conference Ncube Nyika kati aiwa timbosiyana ine ndoda mbonozorora ndoda kuti kwamuri kundisundidzira uko aiwa munoita kuti ndiviolate the constitution iyo yanakateka part aiwa mukunyorwa kwaye zvatoona kuti pakaita a sudden rise to the vice president Constantino Chiwenga tiona kuti vanhu vachitanga kupembera vachipururudza. Tunze mafunguro enyu mutudi pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu, subscribe or like, and turn on the bell icon.